zviri kutaurwa nemanambers atiinawo ari kuratidza iwo kuti kubva gore ra2002 zvichiuya kusvika iye zvino zvipana gore ra2022 seministry nemahealth workers kwese kunobatsirwa vanamai zviri kuratidza kuti uwandu hwemadzimai ari kushayika uri kuderera. Handiti mukazvitarisa tichitarisa ari macensus statistics edu kuna 2002 taitambira above vakadzi 1000, then tikatarisa 2012 tanga tava isusu pa650 something, then tikatarisa iye zvino zvakabuda mastatistics aye zvino zvitiri pa300 ndo ari kufamba neikoko. Edu eministry of health ari kuratidzawo kuti tiri kuma270 thereabout, which shows kuti seministry vashandi veutano necommunity at large tinenge tine zvatiri kugona, tiri kushanda nehwaro hwakanaka. Chandinoziva ndechekuti manumbers mukadzi haafaniri kushayika achibatsirwa, zvinorwadza kune anenge afirwa, but chatinogona kubatisisa ndechekuti trend yedu ndo yakakosha kwatiri kuenda kuti manumbers edu ari kuita sei, ari kuita achidzikira. Saka tinotarisira kuti acharamba achidzikira tikaramba tichiita zvatiri kuita. Kune zvakawanda zvinogona kukonzeresa vanhu vachitarisa kuti madiseases api ari kukonzeresa kana kuti urwere hune mukadzi ane pamuviri huri kuita kuti ashayike, but kwatiri isusu tinongotarisa zvinhu zvitatu ndo zvakatikoshera atinoti madelays, which means kuti mukadzi anonokerwa. So mukadzi anogona kunonokerwa achiri kumba chaiko kuita decision kana kuti kutora the decision yekuti achienda kuenda kuchipatara, then aita decision yekuti achienda kuchipatara oita kunonokerwa kuti abve kumba achienda futi kuchipatara, then azosvika kuchipatara anogona kunonokerwa futi because kune queue yakawanda, kana kuti achida kuitwa operation yekuti mwana abude anogona kunonokerwa futi. Ndo matarisiro atinozviita huri uwandi hwacho kuti zvese zvisaite zvisati wandire. But takatarisa hedu in terms of zvirwere zviri kukonzeresa pavakadzi vane pamuviri, chekutanga chiri kunyanya kunetsa inyaya yekuti madzimai ari kufa nechirwere cheBP chinowanikwa mumadzimai anenge akazvitakura, ndo chimwe chezvinokonzeresa zvikuru. Then toita madzimai anogona kurasikirwa neropa, handiti yatinoti hemorrhage iri kukonzeresa kuti madzimai ashayike. Then kochizoita inonzi sepsis yekuti vakadzi vari kuitawo mainfections vachinge vaita vachinge vabatsirwa. Chandinongokurudzira chatingaite tese ndechekuti ngatibatirane pamwe chete, handiti ngatibatirane pamwe chete, ana sisi, ana mai, vana hambuya, madzibaba, varume naimo madzimai, kuti tikurudzire madzimai edu kuti akwanise kunyoresa mimba. Ngavanyorese mimba vaende kumaclinics kwavo as soon as vabatwa kuti vane pamuviri. Pane zvakawanda zvinogona kuitwa, handiti mainvestigations anoitwa anogona kutibatsira kuita avoid kushayikwa kana kurasikirwa neupenyu kwekupedzisira kana mwana achinge aita mwana achinge akubarwa panguva yekubarwa kwemadzimai.